Wazoeka mchimbi. Wazoeka ngamiri. Yakunopfiwa. Aiwa. Zveni zvako. Pakadikwa mabva. Kumbodaro. Mabvepi. Abva muzarabani. Mandinzwa nani kwizeko. Kanzwa muchivhiti-vhiti mwana ndiye akandiudza kuti kune vanobatsira vari kuno. Kubva ndau yavo ndichizogara pamwana ndichibva ndau yakona. Mutori nevana. Mchembe. Sekuru. Murume wenyu akaenda. Akafa. Nechikonzero akachikwa zvake newe kwake naye. Maoko enyu akachena chose. Asi chikonzero chakuti unhaidzai mukati mematare ano. Chikonzero chemweri dzekwenyu. Chokwadi. Samakatumbura kubva mukati meuravo kwenyu. Chokwadi. Zvakafamba sei kuenda kupangiri handizvo. Chikonzero chakuti unhaidzai kuti nhasi munge muchinzi mai maona kwashumba makabvunzwana. Vana ndo vakaona pachivhiti-vhiti. Chivhiti-vhiti. Kandi vana ndo vakaona pachivhiti-vhiti sekuru chamukoma. Ndachandiri kunzwa. Hanzi vana ndo vakaringidza pazvivhiti-vhiti izvi zvatinoona muzvingwiro zvedu izvi. Basa rakashambadzwa nemupwere wenyu ndo ravakaonekwa nemwana vavo ivo. Ndosaka vauya kuno kudai. Ndazonzwisisa. Zvisinei Mchembe. Rakuti unhaidzai kubva kumatunhu ekwenyu inhawo yendumurwa dzenyu dzamakabereka. Asi nyakusika vana ava handichamuringidze pano paZimbabwe. Baba vana ava hatichaoni pano paZimbabwe. Zvimwe munorambawo munotenderwa kuti zvimwe munodini munoti aiwa sekuru aizvi asisati azviziva kana zvisati azviona. Munotenderwa kudaro. Vana venyu vamakabereka hamuna kana mwana mukomana. Mbereko yenyu haina kuzvara mwana mukomana. Ndoti Poshi, ndoti Piri, ndoti Tatu, ndoti Ina, ndoti Shanu. Vana. Mwana anonzi Iriza ndiani? Mwana wangu. Munomboringidzawo kurarama kwemwana iyeyo? Handi munombotarisa here kurarama kwemwana iyeyo? Hongu, ndinombotarisa. Sevanhu vanoziva matare vane chishona ndiri kuona kuti munenge makatoshonga zvinhu zvekumatare andi. Zvichireva kuti rurimi rwematare munogona kurinzwisisa. Vanenge pasina kunzwisisika munopangirwa nedozvi handizvo. Munomboringidzawo here rinoitwa nemwana wenyu. Misikanzwa yaanoita haisi yoga. Vana venyu vese vandataura vasikana. Vapangirei vanyazorwisa. Handi vana venyu ava 7 vasikana. Wangu Changamire. Hapana ane murume. Handi hapana ane murume. Chokwadi. Zimwe dzavo unwa. Chokwadi. Sei? Zvazvatatovinga kuti tiudzwe kuti zvezvi kutora nzvimbo. Ko hama dzana baba ava dziripi dzinosiya imwe muchifamba muka hama dzevana ava dzisipo? Havabvume. Indati ngatifambei havabvume. Ndoda kubvunza baba vavana vakafa handizvo? Kana baba vavana vakafa vanokwanisa kuroya baba vavo veri? Vanokwanisa kuroya vana vavo? Handizvo? Ndiani akasara kuita sarapa vana? Ndine murume wandinoringidza asi akareba zviri pakati nepakati. Haasi mukobva asi ane hutete huri pakati nepakati. Haasi mutsvuku asi mutema. Ndiani? Ndibamneni. Moera soko. Hongu Changamire. Egai ndimwe masesa angu tichipanga tichienda mberi. Pamauya pano manga muchidotarisira kuudzwa iro
pandanga ndichimbokurevedza waona kuti uyanzi atambirwa futi uyu handimiriri kuti munhu anditaurire dambudziko rake raafambira pano kwete. Inini ndini ndinoona dambudziko rake raafambira kwete kuti inini handiudze zvekuita kuendi kuita basa kana ndichiti ndiri mudzimu chinhu chinonzi mudzimu zvikureva kuti ndo unoona zvisingaonekwi nevapenyu. Saka ini toda kudzinayo muzukuru wafambire kuti zvaita sei nganitange ndaona zvandaona ndagumira pandagumira undibasira kuti pane pakati pandaandasiya asi ndazama pangu. Muchembere munhu wandiri kutaura nezvake hamungamuti baba mukuru handizvo, hamungamuti sekuru handizvo, hamungamuti mwana wanhenge handizvo, asi munhu watiri kutaura naye zvake pano padare munenge muchimudaidza muchiti ndebaba muniri mukuzvarwa kwemurume wenyu. Murume wenyu ndiye mukuru mukati memusha, asi murume wenyu akanopfudzwa nezvikwake izvo ndezvake zvakadii zvakamupfudza. Asi chaakundinetsa ndechekuti baba munini havanurwei vavana wenyu. Munokwanisa kusvika navo pano? Andinokwanisa here kuuya nawo kuno. Ndavabvuma ndinombosvitsa shoko. Haiwa shoko ndiri kutorida kuti ritosvika kwavari, nyangwe vakapopota, nyangwe vakagwina, nyangwe vakadambura makumbo sezvinoita gurwe ichikanganwa kuti mangwana achida kufamba, ndoda kuvaona pano. Ndoda kuti ndimubvunze pachena mbune uyo aripo kuti vana uri kuvaitirei izvinhu zvakadai izvi. Vana venyu vana vakadzi vezvikwambo zvake. Musi waachakurukura handiiti mangwana handizvo. Uyu Robert uyu anenge aripo pano, anenge aripo pano Robert iye musi wandichanovadeedza kuti ngavasvike pano uyu ndinoda kuti anga aripo. Nyangwe zvikanzi zvakaoma hungu ndinozwa kuti zvinokuremerai sezvo mangoti omika regai ndifambire zvivana enda muchengetwi nevana. Vana venyu hongu vamwe vanoshanda vamwe havashandi asi hamuna anokuchengetai. Muri mega sezvamakaita izvozvo asi makatumbura nyeredze kwenyu asi hapana chiri kubuda. Muroi wenyu ndiyeye wandakurukura nezvake wandichazoda kuona. Vana vacho ndichazoda kuvaona zvakare, ndichazoda kuvaona vese vana vamakabereka vakakwana. Imi kana muchifambira nhau yevana muchemberi ndai ndingida pfumba nei. Kana munhu achifambira nhau dzevana haafambi nevana vacho. Vana vamazuva ano sekuru vanonetsa. Izvi zveubvisa shangu vachipinda mumatare vanotonetsa. Vanenge vachida kutoti vabereki vauya saizvozvi movabatsira imimi nemakwenzi aya kuti mwoyo yavo inyevenuke vazvigamuchire vazouyawo kuzobatsirwa. Asi kungoti hande munobatsirwa imi ndimataura kuti kana Eliza munomuziya imi sekuru hatimuziya asi matomuona kudhara iye tamakamutarisa Eliza wacho muri vaviri anouya kumatare hama yake vangamukwanisa vaona machi. Saka nyika ino yaoma yapanduka, vana havachazivi chivana, havachazivi nekuti makareka vaingoziva kuti aiwa ini ndanisikana nemhuri yangu, mhuri yese matare sekuru ndo vana vangu chingundionera iwo. Zvinokore mazuva ano raakufamba sei? Ngatotibatsira ndini ndiwane kuti vauye vanototi takunorombeswa. Zvinopana havarombeswi. Iwe ndakazombonzwa vamwe vanhu vachiridza zvingiri kwai sekuru munorombesa, ndikati pana haparombesiwi pano asi marumwezo akaramba muswere wesezvo achiridza chingiri. Ndikati pana haparombesiwi. Zuva rega rega sekuru ndinotosangana nemubvunzo wekuti unoziva here sekuru kana mbuya vanorombesa? Pana haparombeswi pano. Munhu kana wada kunoromba tsvaga rimwe divi rekunoromba pano kwete. Mishonga yangu yese iyi ndiye mishonga yechivanhu yechikaranga kubatsira vanorwara vaita nyaya dzavo vanoroyiwa vanoitwa sei vasina handidi
vanhu vanouya pano kuti hanzi vanouya kuzorumbisa handirumbise maoko angu akachena tinotenda kusiya kwekuti ini ndinozodzorerawo kana ndaona kuti vana vatambudzwa nguva yareba munhu wacho ndiniki sematauriro andiri kuita kuna amai ava sematauriro futi anda andichiita nemuroi uya handigoni kusiya zvakadaro ndo chirwere chiri pandiri chete ichocho chirwere chekuti hakuna kana anokwanisa kuchibvisa handizivi kuti ndinonorwana namwari here kanani nekuti chirwere changu chekuti kana ndichinge ndaona ini kuti munhu anokonzera ichi handikwanisi kumusiya akadaro nekuti ndikamusiya akadaro ndikandikupei muenzaniso mucheve ndinokutorerai gwenzi ndokubaya ndoti endai munopa mhuri dzenyu dzigeze endai munopa mhuri dzenyu dzibikwe handizvo kuti zvibve zvinobva kwenguva diki kana kwemazuva matatu kana kwemwedzi umwe chete kana mwedzi mitatu muroi uya kana ari mupenyu achifema achirarama anoramba achikwidza matanda ake ona vanhu vachitaura kuti ndaenda kunobatsirwa zvangoti fambei zvamira ndaenda kunobatsirwa ndangoti fambei zvamira chikonzero chaita kuti abatsirwe nhasi achingobatsirwa zvenguva iyoyo uri kubatsirwa zvenguva iyoyo asi hakuna chiraramo chemberi chiri kuenda nekuti uri kuroyiwa nemunhu mupenyu ari kudya rinopisa haukwanisi kubatsirikana kwenguva refu handizvo uchirarama upenyu hwako hwese zvinotoda kuti isu tipingane nechii nemuroi uya tirwisane nemuroi uya kuti aregere kupinda kwavana venyu rimwe shoko rabvara ndinokumbira kubvunza mupembera baba munini ava vanorwa nhau yekugara nhaka kwamuri vakauya here vakakutaurirai kuti vanorwa nhaka vakati hazingaidi seka isi zvaijivana mukoma zvaijivana mukoma nekuwanda kwakaita vana vangu kuti vazondichengeta ini nemhuri ndakaona kuti hapana saka vari kuda here zvaidyiwa nemukoma kukana makasiyirwa shura matongo ipapo varongozvida zvakadaro ndo zvavanotongoda saka nhasi tikagadzira vana ava vakaroorwa vanouya kuzogara pamba vachitambira pfuma vachiti ndivo ani kana vanga vachivaroya ava havanyari munhu akadaro sekuru anotongowe muroya havanyari muchemberi kubva mukati mimba muchitanga kupinda mukunoroorwa mukati memusha maive nedupe siku nesikati kuite nemurume wenyu murume wenyu ndoda kuti mundipupuri idi rakazara handina chitadzo chandakaona chaakasiya padzimbabwe kana kuti akasiya mwana kurutivi kana kuti aikushungurudzai asi akadyiwa nive kwake zvini izvozvo hamufambi here muchizvinzwa ini changu ndoda hongu kwete tichienda mberi nekuti kutanga kwedu kubatsirana handitenderi kuti mundidayire chinhu chenhema kana chinhu chamusinganzwisisi munonditaura kuti sekuru apa handisi kunzwisisa sekuru ichi chamareva handisi kuchisiva kana kuti hachisa chaakuitika kwandiri musangoti hongu zvese musangoti zvese hongu zvese hongu chimwe chenhu munotenderwa kuti mudayire kuti changamirira munoriva iri aiwa sendariwana kwandiri mukurinzwa ndiri kureva nezvako zviri pamuri muchemberi mune mudzimu wakasimba wemuchemberi wamakapfekera machira makatopfekedzwa kamachira emuchemberi munonzwa kudaro mukapfekedzwa apa hapasisina kuti munonzwa kudaro nekuti makatopfeka chakutumai kuti muye makadaiswa kumatarikini ndaida kuona kuti ichokwadi here kubva pane zvandakamboitwa pekutanga kuti ndizvo nemonemwe here maienda kudare kwayo musataura zvenyu nemazita zvino ndizvo asi kana uchinge washongedzwa matare akaita seamakashongedzwa munochenurwa nekuti muri munhu akafirwa nemurume munenge makasviba munotanga machenurwa mozoshonga zvamakapfeka izvi makachenurwa ino saka makazotanga sei kupfekedzwa zvinhu zvechiwana musati machenurwa tisingazvizii kuchenurwa kwacho kwakuchenurwa chirudzii nekuti ndakangonzi tsvaga machira akadai ndoandakangotsvaga ndobva ndanzichipfeka machira iyayo makasumirwa machira aya zvandisina kuona manje kuvadzimunati akauchirirwa kumwedzi imwe yekwenyu kuti kapembedza zvikwambo kuti kapembedza ngozi kuti kapembedza chatisingazivi mangwana munoziva here kuti ngozi kana ichinge yapembedzwa
kupfekedzwa machira kana kubikirwa doro inonetsa kubvisa pamunhu, chokwadi. inonetsa kubvisa pamunhu zvinhu zvakadaro izvozvo. Munozvinzwisa? Ndinozvinzwa. Zvino randinoda kukutaurira Muchembere, handina mazhinji kwamuri. Mandya enyu aya ndinoimba zvandiri kumwa izvi mazvona ndizvo zvamunohwengesa. Chokwadi. Zvamuri kuhwengesa izvi chiri kubuda chii? Hapana. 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 Tabva kuwana ndandi. Hongu imi zvinonzi muri wana wamambo pamutupo ndizvo, asi umambo hwacho hamuna. Chokwadi. Nekuda kukushereketerwa. Mune hanzvadzi yenyu isiri pano. Munoona zvazvakaita murume uya ane tumhotsi padingapa. Iye akakwirira mudenga ndobva anogora, asi ari mutema ane chiso zvakakura kudai, asi anohurirwa nemukadzi zvekuti uya tizoona. Akasungwa tsvimbo nemukadzi, akonai kudaira zvese, akasunga tsvimbo yake nemukadzi. Nhasi haagoni kusangana nemukadzi iyeye, akasvika mukusiyana naye. Nanhasi ndiri kuringitsa kamwe kaari kufambidzana nako, asi ndine urombo. Ari kusvikopiwa shura matongo pakare paye. Ndine urombo husingaperi. Makaita sei? Muroora wenyu wamaamuna yenyu ane ushina, anoshereketa. Akashereketa pawanzvadzi yenyu kuti nhasi uno itadze kuenda mberi, asungiwe ende ifambe futi zvekerero, zvisazvoti kwaise munhu akwazika, asi kungoti chokwadi chakanaka panai. Zvino upfambe hwacho nanhasi anorongerwa ka, nekuti handi kuti akasiyiwa nenyaya iyo, asi murume wakamuda kuti adzoke, asi ari kuronga nekuronga kuti dai anga adzoka. Kana atadza kudzoka muchazosvika hanzvadzi yenyu yapondiwa. Matare kuona zviri seri, pamwe inhema hatingazvikudzi, pamwe inhema pamwe ichokwadi. Imi munozoona mika kuti sekuru vanorevei, inhema here ichokwadi. Ndozvatinenge tichikumbira kuti vanhu vazive kuti inhema here kana ichokwadi. Mangwana zvichinge zvazoitika sezvandikureva nezvazvizvi. Makauya mukaratidzwa muroora wani, muroora mudiki, mukati mechivara, mukabonda mbandira, mukati mazviwanira. Ndingaite sendinoputsa, asi hakusi kuputsa. Midzimu inovaka misha yevanhu, haiputsi musha yevanhu, asi uyu pfa osi musha. Muchazviona nekufamba nguva. Anzi uya hausi musha, Muchembere. Uchazoona nekufamba kwenguva. Sei ndichipanga kuti hausi musha? Panze apa pane munhu aripo, murume, asi kuti ndiye abuda munoyo. Pandiri kutaura nhau yevakadzi, ndiri kunzwa nhau yevakadzi futi paariko. Ndizonzwa kuti zvandoda kutsanangurira Muchembere, matenda mauya, tatenda taonana, indinoenda shumba. Ndichakubatsirai pamatambudziko ese andareva, handizvo, kubva pabasa remaoko, kununura vana venyu, handizvo, ndichavanunura vana venyu. Ndapedza kuvanunura, kuvabvisa mweya yezvikwambo iyoyo, oroorwa uyo achanga aripo zvakare. Handingamusiyi nekuti ndiwo ndakutozemberana naye, ndakutoramba ndakanamira, handizvo, achanga aripo achiona zvipi zvini izvozvo, handizvo. Ndichada kuti vana venyu vange vachipindawo mukati medzimba. Ndichazodazve baba munini ivavo kuno, handizvo, kuti vange vachisvika kundiitisa nharo kana kusandiitisa nharo. Inini ndakasisa zvose, pandakafa paya ndakazomuka ndikangotaura kuti nharo zviri kureva kuti ndakazvipira, handachanyosha. Kana ndikatsika musha womunhu, kunyange ndikarohwa nezvikwambo kana ndikasarwa nezvikwambo, zviri kureva kuti hapana chandodi chandinotya, ndakazvimirira ndiri ndikakudai.
muchatanga kunowasvitsa shoko ndichakupai mushonga yekuti munowasvitsa shoko vakunzwiwa mune makaisa mukanwa. Notenda sekuru. Umwe wacho muchageza, umwe wacho muchaisa mukanwa menyu kuti vanzwe zvamunodini Zvamunotaura. shuwa tichavamirira pano iwe nini naive nemusho. Hongu sekuru. Kutadza kwangu ini kutadza kweuyu, kutukwa kwangu ini kutukwa kwake. Handizvo Chokwadi. basa ngarifambe zvakanaka. Chokwadi sekuru. Kana basa richiitwa pamatare ndinoribata nezvo. Ini ndiri kuda baba munini vari kukonzera kuti vana vasaroorwe pano, vaida kugara nhaka ini pano ndo vandinoda. Chokwadi. Ndinenge ndaakutaurisa Aiwa tizvozvo. asi mune munhu akambokutaurirai kuti mukati memba yenyu mune shuwa nepasi. Hongu. Ndinosimudza maoko angu ese maviri kudai. Hamuna shuwa nepasi mukati memba iyoyo. Shuwa nepasi iri kumba kwayo. Baba munini wenyu akauya pano ndio wanokwanisa kuti isusu tizoona shuwa nepasi kumba kwavo. Hanzi mumba menyu hamuna nyoka muchembere. Nyoka iri kumba kwayo kureva kuti nyoka iri kumba kwabamunini wenyu. Chokwadi. Ko munopomerweko nevanhu nai Ai papa handizivi sekuru. kuvhirwa imhosva Hai papa idambudziko. moti vana havana kuroorwa, vana vacho chinobatika hapana Kana kutosvipa sekuru. Kusvipa chaiko. nevana iva. Nevanhu. Kusvipa umwe akatombosvipirwa pai Pandombi yake achienda kumabharabhadzo. kumabharabhadzo. Kusvipirwa ndikatoenda kupolisi. Andikaenda Ndikaenda kumapurisa. kumapurisa ndikati ndiudzewo kuti zvinoreve chii munhu achisvipira mwana wangu. Zvikanzi hakuna mutemo wakadaro. Kusvipa chaiko manje. Kusvipira mate kudai so zvokuti ndakatoenda nevanga varipo vakatozviona zvichiitika. Ndivana iri nhuripiro ini mudhuna muno Mudhuna Andende muno muHarare. muri mudhuna munhu. Saka ndaenda kumusarabaya. munotomuziya munhu wacho Hongu. aedza kureva kuti kudi Handizivi sekuru. inini handingatange kutidzorirai handizvo. Hongu. Tiri kuda kutanga tadeedza munhu pano handizvo. Hongu. Tadeedza munhu pano unzwa matama angu ini ndonzwa matama ake takatarisana nekuti ini ukada kundipikisa netunhu twako ini ndinokutaura kuti ndandizwaro iwe uchiti handizwaro ini chiti simungaitienzani nekuti vakuru vanoti zvoto zvinechi uyezvo muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wani. Why? Ini handingazivi kubata-bata zvinhu zvekuita munomo handingazvinzwisisi nekuti handizvizivi, asi muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Why? Saka ukada kumutungamirira kuenda mberi unogara uri weshure nekuti iye ndiye anoziva, Chokwadi. iye ndiye anoziva handizvo. Saka kana nyaya yakadai hainetsi, baba munini waivavo ndichakupai mushonga wamuchavadedza nawo. Umwe muchasvita makamira kuseri kwemukova, umwe muchaisa mukanwa menyu, mobata nharembozha kwenyu, movaudza kuti baba munini kune kwandafamba nemhuri, zvanzi munodiwa kupi Kuno. nashumba. Mukundinzwa muchemberi? Hongu sekuru. Handina makukuti kusvika mauya nemunhu iyeye pano, asi kukuyambudzai ndichakuyambudzai imi nevana wenyu handizvo zvichafamba zvakanaka. Kwanhasi tinotenda muchemberi ende handizivi manje kuti Ndaida kubvunza kune iye wokundisvipira kuti akasvipira mwana wangu ka pazvandataura izvi neni wachona ndikatsika pandine anotondisvipira, anotosvipa, zuva nezuva anotosvipa. kuti kangomubata hedu kuti ureu wacho huoneke Zvinogona kudaro. togadzirai Zvingatodaro. kana muchingoda katinogadzira Hana chakanaka chanoita kwandi zvese chero anotongondisvipa. kana mukamuudza kuti ndini ndazviita hazvina maka Mheno. nekuti vakuru vanoti mushonga haunamiri pasina chironda. Kana mukasada kumuudza ndimi, kana mukada kumuudza kuti akasvipa imi akasvipira mwana wenyu, nekuti munhu akasvipira mwana wenyu kuratidza kusachena kwani. Ndikatoenda kupolisi Kumabharabha. kunotaura nyaya iyoyo. Asi munhu uyu asi hama yenyu Haisi hama yangu. asi hama yenyu Haisi hama yangu. asi hama Tizive kuti anondivenza. aedza kutsvaka ropa racho kuti kwenyu kwababa kwevana Hapana. asi hama yenyu mutorwa Chokwadi. asi muvakidzani Hongu. mukati medumba renyu riri mukati metuna renyu Chokwadi. munoenda nemuzi wenyu
zvino mukanga makatarisa mukati metunda renyu kudai mari pakati pemukova wenyu kudai munenge makatotarisana kudai pamukova nemukova zvichireva kuti kana muchisimuka pano hamusi kudzokera kwamabva mukudzokera mukati metunda renyu riri mukati menzvimbo iyi ino futi kwete kure ino nzvimbo ino yatigere ino manje kana zvakadai iri nzvimbo ino chinonetsa chi hapana handizvo tochinyisana nekuti mashavu eusiku anonetsa vanhu vanoedzawo nepavanoedza neparutivi kuti zviedze kuvafambira zvakanaka zvavanenge vachida nekuti vane godo neshanje ndinoona mune vana vakachena kutembo ko vanhu vakazvara mwana akasviba ndiwe aisimuka achimhusha handizvo zvino kana vakuramba uchichereketera vana vemumwe hazvibatsiri kana vakungodaro badzi washata zvinondoti sori kwasori manza ndeti sori kwasori saka ndichakubatsirai nezvamataura kuvana venyu mashure kunge munhu achigadzirira kuuya ndiri kubatsirai imi nevana venyu tichifanoyambudzana munhu wedu tichimumirira zvinomudedza kuti anoezva ndikatuma mwana ikoko hazviite motsvaga mwana mukuru ane njere mukatuma tucheche tumutwa ndiri kuona pano anzani Eliza mwana uyu anoshandiswa usiku anovatiwa netsvimbo yababa nyakutumbura usiku akauya apa tichati vauye vese vakakwana tikubvunzei zvakare nevana ivavo tichivabvunza kuti chii chamunoona ini vana venyu vamakabereka vese tichavada pano vana vese vamakabereka kubva kwamukuru kusvika pane kupedzisira tobedza pamwe asi tiri kuita izvozvo tinofanira kugara ndichakubatsirai svika mazodzokera kwamuri kudini kana mukati kumba kwangu handiendi pano pakasununguka musha wevanhu vakasununguka ukaona musha usingasviki mienzi handi musha wakanaka musha wese unofanira kusvika varendo zvino tinotenda mushapiri mune mubvunzo kana kuti pane chamasiya mundibvunze pavana zveshuwa musikanzwa yakanyanya kunge iye wamataura uya kana imi kwachikutomugona mune mubvunzo mubvunzo ndokuti sekuru ndikataura navo bamina havanouya muchemberi baba munini vanouya pano ndiri kutotaura uyagera zvichireva kuti paanodzoka ndine nchimutaura kuti tafuma newe baba munini vaya vauya kufambira nyaya dziya achaona tichigwazvibhakira ndinongogwazvibhakira iwe nekuti ndo zvinenge zvichipo vamwe vanhu havabvumi zvinhu zvavo asi tinokikirisana kusvika munhu waita sei abvuma zvinhu zvake ndikaona zvichinetsa ndinobata mishonga yangu neduri rangu ranoushandisa ndorova totaurira ipapo munhu anenge adzikama mati takuchionesana kuudzana kuti iwe raunondiitira ndiripi pamusoro pevana vapi unoita iri neriri neriri indi vane ikondo watiroka zvandiri kutaura ndichakuratidzai munana musvi uyu ndinoimisa zvichokwadi makagara idi kudai namai vangu shava mufi mukonozera ndichikana mutununi mako ndinoimisa mione kuti idi randiri kutaura nhasi tafuma nei aripo iyeyo achinzwa chandiri kutaura izvo muchauya ndikubatsirai handizvo ndichakuyambutsai hapana kwaningaregere kukuyambutsai vakuru vanoti yatsika dope yamwa kandiroka nenda kumaba mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kuti ndirwaini rume rimwe aritondichu saka ndinotenda muchemberi chifanoitai kuti muzorore nguva dzekubatsirai dzichikwana